kuchipatara takaenda. Pachipatara chaitoti vari kushaiwa chirwere kuti mwana ari kurwara. Madhokuta dzimweni dzenguva vaitomutesta, tikatombonzi tiende kuPari, takamboenda kuPari akandotesta vakati chirwere chiri kurwariwa nemwana havasi kuchiona kuti chirwere. Alright, mwana akura sei? Mwana anokuedza. Hapana here kana zvimwe zvinhu zvakamboitika zvokuti pamwe taura kana kuita sei? Because pamwe tinombonzwa nyaya dzemamhepo kuti mwana arohwa nemamhepo azodi uye anga akangonyarara here zvazvakamira sei? Uyu aiita zvezvo zvokuti kana kuti akaona chakaipa obva audza munhu kuti iwe wakamira wakadai. Saka ite munhu anoratidzwa. Saka kuchikoro ikoko nguva zhinji aitodzoswa kuchikoro. Aitoti ndaona nhingi kana kunongedza vamwe vanhu. Saka pachikoro anga kutonzi chiregai here kunongedza pachikoro. Nakubvisa zviri kuitika pamwana uyu. Uyu mwana ari apa uyu. Ndakudzosera. Zviri kuitika paari. Kumweni ari kuzvikonzeresa kuti mwana aite zvakanaka. Zviri kubatika. Handina chiporofita. Chada kutaura. Ndakungorapa. Ndizvonai. Zviri kubatika. Mweya mutsvene waMwari. Watitaure mazaya. Pamusoro penyika. Tinotenda muimbe vanhu vatema. Tinotaurei pamusoro penyika. Iri mbumbu chena. Yakatumwa pamusoro penyika. Kunotaura nekuponesa. Tichirapa hondo nematambudziko. Tichiti Satani haana simba pamusoro penyika. Baba vati nditaure mazaya. Chaunodyara iwewe. Chaunokohwa. Diridzira. Warwadziwa. Asi uchigadzira upenyu hwako. Bvisa mari iwewe. Nekuisa. Pabhizinesi rako. Usara usina mari. Asi mangwana. Ukazodiridzira. Ukazova nebhizinesi yeupenyu hwako. Zvakafanana neupenyu hwako. Diridzira upenyu hwako wega. Iwe muridzi wawo. Zviri kubatika zvakanaka. Fara kwamuri. Ruvara mamuri. Haleluya. Satani haana simba pakati peupenyu hwako. Vanoramba mazwai. Vakati hondo yakatanga nehondo. Inopera nehondo. Vakatanga nekuwirirana. Inopedza nekuwirirana. Zviri kubatika. Mwerera mwana usvika so. Unoti kudi nazvo? Unoti kudiko nazo? Ndiri kutenga mupositori. Ndiri kutenga mupositori. Wekuenda naye. Yemubarakizo wekuenda naye. Ndokumbira mbiyambi. Ndiri kutenga mupositori. Nditorere mvura mubiya. Chimbidzana baba.
Paradiso wekuyenda naye paradiso. Ndiri kutsvaga mupositori wekuyenda naye. Ndiri kutsvaga mupositori Simudzaimbira baba. Wekuyenda naye paradiso wekuyenda naye paradiso. Ndiri kutsvaga mupositori wekuyenda naye. Ndiri kutsvaga mupositori wekuyenda naye. Munhu kana afa anoradzikwa akaita sei? Munhu kana afa anoradzikwa akaita sei? Anesa musoro? Anesa musoro kupi? Madokero. Kumadokero. Ndiri kubvisa mweya kumadokero. Ndabvisa mweya kumadokero. Ndakuisa kumabvazuva. Ndiri kutsvaga mupositori wekuyenda naye. Ndiri kutsvaga mupositori wekuyenda naye. Wekuyenda naye paradiso. Wekuyenda naye paradiso. Ndiri kutsvaga mupositori wekuyenda naye. Ndiri kutsvaga mupositori wekuyenda naye. Wekuyenda naye Vakumbira ukamana kacheche. paradiso. Wekuyenda naye paradiso. Ndiri kutsvaga mupositori wekuyenda naye. Ndiri kutsvaga mupositori wekuyenda naye. Wekuyenda naye paradiso. Wekuyenda naye. Mwari wa Aburahamu, Mwari wa Isaka, Mwari wa Jakobo, Mwari muchengeti. Ndiri kutsvaga mupositori. Mwari wa Aburahamu, Mwari wa Isaka, Mwari wa Jakobo. Ndiri kutsvaga mupositori wekuyenda naye. Wekuyenda naye. Mwari vekudenga, Mwari muchengeti, Mwari musununguri, Mwari mubhabhatidzi denga nepanyika. Mwari wa Aburahamu, Mwari wa Isaka, Mwari wa Jakobo, Mwari panevuna matombo batimike sungana pamusoro penyu. Imidzira baba yasungwani kudenga nepanyika munotonga rugare kumasai. Atikamonye pedza baba kunetemba nekukumbira nekuti ndiri muramba kuda kwenyu baba ngakuitwa umwambo wenyu ngabatsi pamusoro penyu. Anomate kuchema nekukumbira pamusoro penyu. Kumbira batimbi ya Afrika biyaru gare Nilapirei batsi muranda wenyu baba gati. Timi baba murapa pati baba timi musunuguri munakombora munasunugura bati baba mupositori Ondeni baba bati mupositori wekuyenda naye. kuti baba timi murapa pati baba baba kuchema nekukumbira bati baba Timi baba muzanzo baba timi murapa pati bati wekuyenda naye. Ondeni baba bati matambo bati bamsepera ndawe Nebatini baba nebatulamiwe Umambo kana ngirosi kinsona kanisa bati bamsepera ndawe Anabati kutabane kuna kumbira kumabasu Amira bati wanyaso tukande bati Timu la bafati bati Jona
Jana
Tine mwana watasangana naye zvamakamboona pavhidhiyo ratanga tichibuditsa munguva yapfuura remwana anga achitonhora miri azokwanisa kurapwa pasowe pababa Jasper. Saka tatayo hatingangoendi tisina kunzwa kuti dambudziko iri rakabva kupi. Zvii zvakanyatsoitika kuti mai nhasi vazenge vari panapa. Amai makasimba here? Isusu tinofara mai. Mukati tichitsanangurire muchidimbu kuti mwana zvatanga tichiona mane nguva yakaita sei mune dambudziko rakaita sei? Nokuti ndakutokwanisa mwedzi mwana akadaro, mwana akatanga ari kuchikoro, akadzoswa kuchikoro kutanga munhu yawo yarohwa nezvinhu kudaro, mbuya vake tichizama kufamba tichibetseredza kuti zvaitoshaya simba. Saka kune shamwari yedu inogara kuno ndiye akazotidhairekta kuti tiuye pano tizobetseredza kusvikozo. Saka tauyewo panapa tenge tatoone madhauti ekuti mwana anopora here kana kuti apora. Saka tazoona aiwa chiremba vatozotiporesa yotambudzikana. Alright. Ndanzwa muchita nhau yebudiriro. Imi kwamabva munorarama muri nzvimbo iri? Ini ndorarama ndiri kwaMurewa. Muri kwaMurewa? Ndokwandoga kwaMurewa Center. Alright. Ko chazokukushai kuti muzenge munzvimbo iri mebhorini? Ndine shamwari yangu inogara kubudiriro. Shamwari yangu yakamboshandira. Saka shamwari yangu yenhasi atoti iye aenda kubasa kwati chimboendai. Pamadzibaba munhu unobetserwa. Pamwe vanoita sei? Pamwe vanozvikora. Ndokuya kwataita. Alright. Pakurwara kwese kwemwana makambozama here kuenda kuna chiremba ava kuchipatara kuti mukwanise kubatsirwa munzive kuti chii chikunetsa pamwana? Kuchipatara takaenda. Pachipatara chaitoti vari kushaiwa chirwere kuti mwana ari kundorwara. Madhokuta dzimweni dzenguva vaitomutesta, vakatombonzi tiende kuPari, takamboenda kuPari, akandotestwa akati chirwere chiri kurwariwa nemwana havasi kuchiona kuti chirwere zvisi.
Alright. Mwana akura sei? Mwana ane 13 years. Hapana here kana zvimwe zvinhu zvakamboitika zvokuti pamwe taura kana kuita sei? Because pamwe tinombonzwa nyaya dzemamhepo kuti mwana arohwa nemamhepo azodii. Uyu anga akangonyarara here zvazvakamira sei? Uyu aiita zvezve zvokuti kana kuti akaona chakaipa obva audza munhu kuti iwe wakamira wakadai. Saka aita munhu anoratidzwa. Saka kuchikoro ikoko nguva zhinji aitodzoswa kuchikoro. Aitoti ndaona nhingi kana kunongedza vamwe vanhu. Saka pachikoro anga kutonzi chiregai kunongedza vanhu pachikoro. Ndopa zvakanyanya kutangisisa. Zvinokonzera kusagadzika. Saka ndozvaitika kana muraini panenge machembere aya. Aiti dzimweni dzenguva anenge akashata kana kusvika pamba chete. Abva vaudza kuti mimi hamuna kumira zvakanaka makadai. Sandi makanonokera mwana here? Because mwana kana ari kuoneswa zvinhu zvakasiyana vavengi vanowanda zvokuti maifana kutsvaga nzira yekuti mwana wacho abatsirwe nevanokwanisa kumubatsira. Ndizvozvo hazvo patiridzire kwake vaizvinavo. Uya vairamba kuti handizvo kana kuti dzimweni dzenguva konzi mwana kana kuti ane mudzimu uda kugadzirwa chii urobva vati mudzimu haungauipa mwana mudiki uine vanhu vakuru kwaari. Tichimhanya tichisvika pane zvanhasi, manzwa sei nekubatsirwa kwamaitwa nezvetanga tiona mukati? Ndanzwa kufara zvisingaiti ndikushaya kuti madzibaba ndovatungamiri. Mwoyo wangu wafara zvisingaiti. Ndinge ndisina tarisiro kuti mwana wangu kusvika zuva ranhasi angapone zvakaita izvi. Handinzwa kufara ndoda kuti vatenda madzibaba kuti varambe vakadaro. Vese vamwe vane matambudziko ari kunetsa vamwe ndichatovadhairektowo kuti Alright. Ndiko kakari kekutanga here kusvika panapa? Totanga takatofanirwa musi weFriday. Shamwari yedu akati uyai kuno. Tabva tatouya tikararira kubudiriro tauya tichiuya. Aiwa, tinotenda Mwari zvikuru. Musikana wakunzwa sei? Kunzwa bho. Asi apa tambokuona wanga usiri kutaura. Zvanga zvinyatsoita sei? Wanga une feeling wanga uchinzwa zvakamira sei? Alright. Yeah. Tiri kuinzwa nyaya amai. Tatati tinyatsonzwa kuti zvakamira sei. Ko baba vaiti chii? Baba vaiteerera mashoko amai wavo. Hapana zvinhu zvaunogona kuita. Nekuti baba chese chataura mai ndochavaiteera. Chero kuti tiuye kunobva takatofikirisana kuti uye vachiti mumusha medu wakuda kuti tarika wakuda kuti toko. Saka takatoita zvezve zvokuti takatouya tichitonetsana tisingadi kuti tuke. Aiwa, tinotenda amai nekutitsanangurira nekuti taida kunyatsonzwisisa tinyatsoone kuziva mudzi wenyaya wazotisvitsa panapa nhasi kunge tichikuonai muchiuya nemwana unobatsirwa. Aiwa, tinoimba kuti upenyu hwemwana uchafamba negwara rakanaka. Tinotenda tototenda ivo madzibaba kuti aiwa vabata basa reupe chaizvo. Zvinotyisa vane zvirwere vamwe vakuti havo vachiuya vachibetsera. Aiwa, tinotenda.